Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions adzoka zvekare nenyaya dzenyu. Ndinoitwa iye Glory and welcome back to this episode. Muzora nhasi tine nyaya as nyaya yedu yekutanga Maid Diaries. Regai tipinde munyaya iyoyo. Vatete pandakatanga kugara naAngela ndakati Mwari ainge anditumira ngirozi yakaburuka namanera kubva kudenga chaiko. Zita rake ainzi Angela. Ndakamupuwa kubva kuna mai vekuchechi. Angela aiva akanyarara vatete achipfeka tsiga ndikurore mazimugumvururi emadhirezi anotsvaira pasi. Aitaura nevoice riri pasi, voice rinoita sekuti aimbenge akatambudzika mukurarama. Samai vaita business, vana chikoro nekuva married zvakare. Ndaida rubatsiro rwemabasa pamba. Handina kuziva kuti ndainge ndaredza ngwena ndikauya ndikaitsveta mumba. Pekutanga zvinhu zvese zvaive zviri right. Imba yainhuhwirirwa, imba maitsvairwa, mainifomu evana aigara akaiswa mupono unocheka nhunzi, vana vaigezwa vachichena, vaigara vari smart. Dzimwe dzenguva ndaiti kana ndiri bhizi vaibika. Chero murume wangu Peace aitokomenta zvaainge asingamboiti vamwe vakaenda. Hanzokamuwanepi allrounder uyu. Ndakatoseka ndikati Mwari ainge andipa. Asi vatete dzimweni dzenguva Mwari anokutesta ruvimbo rwako maari. Zvakatanga zviri zvinhu zvidoko. Pekutanga waigona kushaya maearring chaiwo, woshaya hembe, woshaya bracelet. Asi nenhau yekuti pfungwa dzako dzinenge dziri bhizi, ndaisazvicherechedza. Unenge uchingoti ameno pandazviisa. Mwana wangu musikana Rudo akatanga kumuka usiku achichema. Umwe musi akandiudza kuti Aunty Angela vaiuya vomira pasaidi pake usiku kana arare. Ndakatoseka ndikati it's because une mavato saka vanenge vachitarisa kuti hauna kubuda mumachira here. Handina zvandakafunga zvakaipa pamusoro paAunty. Vatete, asi ndakaona kuti mwana wangu ainge ava nekakutya Aunty. Ndakazviudza kuti vainge vachizojairana nekufamba kwenguva. Mwanakomana wangu Taylor umwe musi akaramba kudya manheru achiti Aunty Angela vainge vaisa mushonga muchikafu, saka iye kana akadya aizorwara. Hana yangu yakati ba. Ndikaona sekuti screen time yainge yakawandisa. Vainyanyoona maAfrican movies nokudaro taizokata screen time. Musi iwowo vatete manheru ndakapretenda kuenda kubasa. Ndikati ndainge ndine meeting, ndaida kubata zvaiitika. So ndakabuda mumba ndikanopaka nechepasaidi pandaiziva kuti hapana aizondiona. Vatete ndaive nemaspekis. Ndakagara zvangu mumota mangu kusvika kwatizva. Vatete ava manheru ndakavhura gonhi ndokunzwa mumba makanyarara kuti zii senge papfura Satani. Ndakanzwa kuzevezera, kwete kuzevezera kwekunamata, kwete kuzevezera kwekutaura, asi kuzevezera kwaiva pasi pasi, kwaiva nerhythm kwaibva mukicheni. Kunotarisa kudai wanikwe ndiAunty Angela vaive chibage vasina kusimira, vari pakati nepakati pemba. Family photo yedu ine vana vangu nemurume wangu zvainge zvabviswa kulounge kwazvaigara zvachiiswa mundiro. Foto redu rainge rakatenderedzwa nemacandles ered, yellow neblack. Foto redu rainge rakazorwa zvinhu zvitema kuti uti mafuta kana chii haungazvisivi. Aunty Angela vaiva bhizi kudana zita remurume wangu. Vakadanazve. Vatete nemhaka yekuti Aunty Angela vaive bhizi kudana zita remurume wangu haana kundinzwa kupinda kwandakaita mumba. Ndakakanuka nazvo. Angela wakatendeuka zvinyoronyoro, maziso ake ainge asanduka asina upenyu. Voice riya raiva soft rainge zvino rotyisa. Zvaita senge Angela wainge wakagadzira upenyu hwake hwose kuona izvi. Akanditi ndainge ndisingafaniri kusanganidza nezvandange ndasangana nazvo. Ndakamubvunza kuti uri kuitei. Akandipindura kuti aida kutora what belonged to her. Ainge auya kuzotora zvainzi zvake. Ndakaita confusion yekuti kutora zvipi. Akanditi upenyu hwandairarama hwainge huri hwake, saka apaida kupedzisa zvainge atanga. Ndakatora ndiro yaipfuta yaiva nemafoto kwava kuikandira musingi nemvura kuti idzime. Angela wakatendeuka akanditi ndaiva ndaita big mistake uye ndaizobhadhara ndichida ndisingadi. Akaseka chikwee chaimutsa tsoro mugwenzi. Ndakamuti basa rake painge pasisina. Akabva aenda kwainge akabva. Ndakafara kuti ndainge ndabudana nayo miedzo, asi handina kuziva kuti ndiwo mavambo emahora angu. Pasina vhiki vatete murume wangu wemakore 10 akaenda. No explanation. Kwakangosiyiwa kwakanyorwa tsamba yekuti aida space. Space futi, space ei, space after 10 years neupenyu hwatainge tavaka taita ozoti space zvakare. Zvakarwadza sechironda chiri mumhino, asi ndakazvigamuchira. Ndakazonzwa nerunyere kupe Peace aonekwa ana Angela.
Peace ava kugara naAngela. Vatete, unozvibonderesa pamudhuri kuti ubate chokwadi chekuti hausi kurota. Vanhu vanoti huipi hunouya hwakapfeka mafesi akasiyana-siyana. Hachiuyi chiri Satani chine nyanga. Hauyi ari Satani ane muswe, asi dzimwe nguva anouya ari mubatsiri wako, ari soft spoken. Mubatsiri wako anopfeka mugumburiro. Mubatsiri wako anogona basa rose. Tisina kuzikanwa naAngela chinhu chimwe, ainge asina kupedza neni sekufunga kwake, nekuti nyaya iyi yaisapera nekuhwina kwake, asi nekuhwina kwangu. Nokuti kana nyoka ikakuvinga mumba mako, hautizi musha kuti sare ikandirema saidzi wande, kwete, asi unoitswanya musoro kuti usagare nayo, kuti usagare une kutya mukati memwoyo wako. Peace aiva munhu ari responsible pasati paitika matambudziko aAngela. Vatete, Peace ainge asingachacheuki kuti kune vana. Chero mwana akarwara aitoita plan, handiti ndiwe mai vavo. Zvairwadza, asi chekuita painge pasina. Peace ainge atorwa nevanoshandisa mushonga. Vatete, Peace waiitwa senge wakabatwa njere. Vana vaiti kana vakafona vachida kutaura nababa vavo, foni yaidavirwa naAngela, oti dhedhe vakarara, ndichazoti vafone. Chero mari yaizenge isachauyi. Dai ndandisina kabhizinesi kandaiita, dai ndisingazvishandiri zvokwadi, vana vaifa nenzara. Vatete, Peace akapanduka kuita mhuka, unotanga uchachema. Ndakaonda kuita rutsanga ruri mumvura, kupotsa ndapeperetswa nemhepo. Vatete, munoziva kana une matambudziko, chero kageza chirudzii, ganda rako haribati mafuta, rakachizenge, zvino rakwasharara serenzou. Mubvunzo wandaitadza kupindura ndepandaibvunzwa nevana kuti ko dhedhi vakaendepi, dhedhi vanodzoka rini. Vatete, zvainge zvakaoma hazvo sekuzama kuisa mweya mubhotoro. Ndakazodhisaidha kuti no, zvekuchemera Peace wakaenda woga kwaiva kupedza nguva. Ndakachinja focus, pane kuti ndifokase neakabuda ega, ndaizofokasa paupenyu hwangu. Peace ainge asina kudzingwa. Peace anga akatora nhumbi dzake rumwe rumwe kusvika dzapera. Mwoyo wangu wainge waputsika, asi ndaigochemei, mvura yainge yadeuka. Ndakatanga kuimprova even dressing, uye ndinoda kutaura ndichiti kubuda kwaPeace kwakandiswededza pedyo naMwari. Ndaimba ndichinamata, kana mweya mutsvene wagara pamusoro pako, unoita imwe peace isingatauriki. Upenyu hwangu hwakatanga kuflowa, kuita senge murume anga ari stumbling block mukati meupenyu hwangu. Ndakararama like Peace ainge afa, ende chokwadi ainge afa, ndikamuisira tombstone. It's not like akatorwa chigreda. Mishonga iriko ndakazvionera nemeso angu, asi ini upenyu hwangu to move on. Relationship yaPeace naAngela haina kwayakamboenda, haina kutombosvika makore maviri. Mumwe musi ndakarota Peace achibuda mubhodhoro raita senge akaiswa. Ndakazonzwa mwana wangu achiti kugedhe kwaiva nemunhu. Vatete, ndakanotarisa ndikaona ndiPeace aiva akaisa hembe muplastic bag, akaita kusauka sehuku yakadonha munhenga, muromo wakachenuruka kuti mbu, hauseki unotopererwa. Dare rakagarwa. Peace akati aida mhuri yake, aiti anoripa nemombe. Ndakazviramba zvekuti tigare semurume nemukadzi. Taiva neimwe property, anga akasununguka kunogara ikoko. Chandainge ndisingamurambidzi kuita baba kuvana vake, asi zvekuti tigarisane, kwete. Angela aita hwina, asi ndakahwina ndini. Ndainge ndisinganamati ndina Peace, asi pakabuda Peace naAngela mukati meupenyu hwangu. Upenyu hwangu ndakatanga kudevelopa relationship naMwari. Zvemamaids handichaiti, ndakainvesta mumameshini. Vatete, washing machine, rice cooker, mastima, hoover, zvose zvinongoita kuti upenyu hwangu huve easy. Angela ndakazomona ava kumhanya bani, ameno kuti akaroiwa nani. Ndiyo inyaya yangu, ndakabuda pakaoma. Ukama hwangu naMwari hwava personal. Ndinonzwa kuti Mwari ari pedyo neni. Ndinonzwa kuti I'm at peace. Pazvose zvakaitika, I emerged victorious. Ndakahwina ukama naMwari. Amen. What can I say? What can I say? Kuna Heidi, thank you so much for sending your story. Kune anyone ndoramba chikukurudzirai kuti tumirai maid diaries, whether we have worked as a maid for people who are strange or wakashandirwa nemunhu anenge ari strange. Asi handisi kuti pane akashata zvekwamuri. Aiwa, angori maexperience eupenyu atiri kushare. Nditi ndinokutendai. Tete, munofara here? Ndiri musikana akaposta nyaya yekukura senherera. Kubva pakashayika vabereki vangu, takagara pamba tega, tisinai tichengeta, kusvika sisi vangu vazotitora. Munin'ina wangu akatorwa namainini, mukadzi wemunin'ina wababa, because side rekwamai vana mainini nagogo vakaramba kutitora.
Pandakagara nasisi vangu hapana dambudziko randakasangana naro. Ndakagara zvakanaka. Form 4 ndakafeila ndikazoita hangu zvekuroorwa. Munin'ina wangu akazoshaya ari kumba kwaamainini. Paakashaya vana bamunini vakauya kune hanzvadzi dzangu vakati vanoda mari yechiredzwa. Vana mukoma vakatora mombe vakavapa. Ini ndiri kumba kwasisi, I remember vana mainini vakazouya vachida kunditora but ndakaramba. Nguva yekuti ndiroorwe vakashedzwa kuti vauye but havana kuuya. I asked kuti why musina kuuya kumaroora, zvikanzi wakaramba kuuya nesu when we came kunokutora. It's like wakati tuka unofanira kutiripa. Mubvunzo wangu uri pakuti nhai tete pane nidi kuti ndivaripe here. Handina kuvatuka. I just refuse kuenda navo. Problem now ndeyekuti mbuya mai vamai vari kurwara ende akanzi tibvise mari kuti mbuya varapiswe. Ini ndiri kuramba because mbuya vakandiramba pakashayika vabereki vangu and now vakuda kuti ndicontribute mari yemamedical bills. Ndinganzi ndakanganisa here. Alright, nyaya yeID pane zvakawanda akazoisamarisa but before vanga vambotumira iri story yakareba. Kubva pakashayika vabereki vavo, gogo mama vamama vakaramba vakati handidi vana. Ini ndakakudza vana vangu ndikaita part, I'm not going to raise these children. Vana mainini vakaramba vana. Then munin'ina waHaidhi akanogara kumba kwabamunini baba kauti bamukuru baba. Agara ikoko ndiko kwavakazouya ava ndo vazouya vachiti tiri kuda mombe, vakavabhadharisa tiri kuda mombe yekuchengetesa mwana. Then Haidhi paaigara nasisi vake achienda kuchikoro achimuendesa kuchikoro, vana mainini ndo pavakambozama kuzomutora but iye hanzi vanga vari rafu zvisingaiti, akaramba kuenda kunogara navo. Saka number 1 paoriginal audio yakambotumira aitaura kuti iye she's very bitter on kuti gogo vakaramba kuvatora, gogo vakaramba kureiza vana vevana vavo. Number 2 ari kuti vana bamukuru stroke bamunini zvavakaita zviri right here zvekuti vakakudza sister yangu. Sister yacho ikasvika pakutorwara akashayikira ikoko asi vari kuda kubhadhagwa. Apa ndo vanhu vekwenyu, handiti ndo family yake, sekuti kwandinoberekwa inini kauti kwamunoberekwa imimi kupaternal side of the family wobhadharisa masiblings asara kuti tipei mombe yekurera sister yenyu. Ndizvo here zvazvinoitiwa. Then number 3 akaiswa mugroup revanhu vari kucontributa kuti gogo varwara, but gogo was never nice. Gogo was not nice. Gogo did not contribute. Gogo vaisafarira vana. Sari kuti ndine bundu kwai ndakatobuda mugroup ndakaexita because I'm not going to help gogo kuti vaende kuchipatara. Saka vari kuti ndakanganisa here because gogo vakatisiya maparents edu ashaya, maparents avo ainge ari vadiki. Saka guys, munongotiudzawo chii zvamunofunga. Ndaitawo dambudziko ndiri mukadzi ane vana 4, ndiri single mother. Problem yandaita ndeye mwana wangu ane 18 years arura nemadrugs. Ndikukumbirawo kana kune kwamunoziva kuBulawayo kunoitwa zverehab ndikwanise kumuendesa nawo. Ange achigara nambuya vake kugeta but mbuya vake vakabva vandisira message vachiti auya akadhakwa. So ndabva ndati kuna gogo mupei phone nditaure naye. Ndobva ati iye ave kuenda kunorara kusanga cause iye haadi kutsiurwa nezvemadrugs. Banditete ndokumbirawo rubatsiro, mundiisirewo nyaya kumhuri yeZimbabwe, indibatsirewo nemwana. Ini ndiri kuMpumalanga, mwana ari kuZimbabwe kugeta, mwana arura. Vedu veka hapana chinhu chakaoma sekureiza mwana usipo, mwana achigara nagogo unozviitawo sei. Tine nyaya inotevera, handi munoziva furu riya regonye. I don't know how ukuthi nesiNdebele biza bathi yini, but kana nhunzi ikaita tsvina, nhunzi ikakuitira masai white anopinda muskini, ndo nyaya yatinayo. But setapinda munyaya iyoyo ndanga ndichida kuti paita opportunity panapa, handiti I'm looking for individuals who would like to earn an extra income by bringing in clients for compliance services, bookkeeping and accounting. I'm looking for serious people who are willing to earn based on performance. This is not employment. It's a commission partnership. It's an online job that you're going to be doing. You earn 30% per client, and it counts a client unopuwa 30% of mari yaunenge waita. This is for vanhu vane macontacts akawanda kana vanhu vari muWhatsApp group akawanda asi munotaurirana. Pane commission is 30% per client. Ndichasiya number yavo motaura navo. Handiti there is no salary but it's strictly commission based. Saka unotambira necommission.
Ndauya pano kuzoreurura nyaya yangu, nyaya yandishayisa mufaro asi inondisvodesa zvakare kuti ndibude pamhene ndichitaura zvandakasangana nazvo. Ndakanzwa pano kuti hamujaji vanhu vanenge vauya nenyaya dzavo. Ini ndakaita musikadzwa ndikatanga kufambidzana nemurume womunhu. Handidi kunyepa kuti kanyeperwa vatete. Ndainyatsoziva kuti aiva married asi baba vamumarried vandichati Tim vakandibhilivhisa ndikatanga kufambidzana navo. Ndaiva musinguru, ndaibuda muchimeredzi chemubhero chandaitambudzwa nemurume wangu, asi munhu akazonyanya kuti mereji iyi iparare vaiva vamwene vangu vaigara nemunhu mukuru ane 48 vachimuita bhebhi wavo. Vamwene vaisatoda kuti mwana wavo abve pamba tinotanga upenyu hwedu hutsva zvisina interference yavo. Vatete ndakamboshingirira mumereji umu. Muspare yataishandisa vatete vanga vasina basa nazvo kuti hamuna kusimira, vaingopindira pavadira nguva dzavadira vachiti pano pamba pangu kana ndichipinda muno ndinenge ndichivinga muzukuru wangu, kwete imimi. Chero manheru here vatete, behavior yavo was very very strange. Zvekudei vasiri vamai ndaigona kufunga kuti ndakaparikwa ndiri pachipare. The smallest thing zvaivatsamwisa. Ndinorangarira umwe musi ndiri muzvere pakasvika bamunini ndichipakura ndikabva ndazvishayisa ini plate ndikapa bamunini chikafu changu kuti vadye. Amai vakazviona kuti ndaive ndashota chikafu. Umwe wangu akazviona zvakare kuti ndainge ndashota chikafu. Vatete pakaoneka bamunini akabva aenda kumashops kwakunonditengera paine drink kuti ndiwane tusimba sezvo ndainge ndiri muzvere. Vatete amai pavakazviona izvi vakadya magaka mambishi vachipopota kuvava kuti hanzi mava kudya chikafu chenyu moga. Ndakatyiswa nazvo vatete ndikangoti kana nazvo. Zvizhinji zvaiitwa namai waiti chero ukatengerwa tauro vaita 2 days vasingatauri newe mumba muchiita kurema pasingagariki. Kokutukwa zvako nekuswera ndakamira ndichishanda segudongi nemwana kumusana. Vatete mwana wangu vaisamubata, hanzi wangu ndakarera ndega. Chero ukati rega ndiende kutauni ndimbonotsvaga 1 or 2 ndichikasira kudzoka vatete. Kana mwana akaita tsvina vaiwana puu yaomera pamwana vanga vasingabvisi. Tete kakuvengwa kandainge ndakaitwa navamwene vakakontributa mukuparara kwemereji yangu, sokuti vaizenge manje vava kuti kana murume wangu adzoka votanga kutaura zvinhu zvenhema. Kuti nyaya yacho ibhilivha vaibva vadoyeredza misodzi yenhema kuti zviite panje. Ndakamboudza umwe wangu kuti dai tabva pamba pano pavabereki asi aisa zvitando munzeve hanzi tiri comfortable inga wani pano. Comfortable yekudii? Pamba ipapo paine mara nokuti amai vakapuruvha kuti vaisandida ende vainge vasingapretendi zvamuchose. Vatete mereji yakasvika pakuparara ndikasiyana nazvo ndikadzokera kumba kuvabereki vangu. Ndakazviudza kuti zvevarume I was done and dusted. Murume wangu akandidisappointa zvekuti kungotanga nekupinda mereji nekundosangana nemashura akaboiliwa. Chakandirwadza ndechekuti murume wangu aiona zvese zvandaiitwa izvi asi hana kana musi waakandidefenda. Kana kuchinzi mamas boy pro max kobvigwe my ex-husband. Ndakadzokera kumba kwandakaberekwa vatete. Ndakaita 2 years ndakagara ndichitaura kuti handidi kunzwa zvekuti kune vanhurume. Tonzwa kuti paiva nemwoyo hapasisina tshuna, rava gomba chairo. Ndainge ndotoshanda pane chimwe chi-B&B ndichiita zvekuklina. Zvaiva nani pane kugara. Ndakosha kutaura kuti ndichiri kumurume wangu ndairambidzwa kushanda nekupusa kwava kubvuma. So kamari kandaiwana pa-B&B kaibatsira kuti ndikwanise kuchengeta mwana wandainge ndadzoka naye. Umwe musi kuchinaya ndaiva ndichitomhanya kuti ndisvike kubasa ndisati ndanyorova. Ndaizosvikochinja hangu ndichipfeka uniform yebasa. Motokari yakasvika ikamira yakandibvunza kuti ndaiendepi. Ndikati ndaienda pa-B&B iyo pandaisevenza. Vakanditi ndipinde ndikaramba. Ndikati ndozonyorovesa masiti. Vakati masiti ainge asina basa, chakosha hwaive upenyu. Ndakapinda hangu zvaimeka sense. Ndakasvikochinja ndichipfeka uniform yebasa vatete. Handizivi kuti baba ava vanga vava kundistoka here asi ndainge ndongogara ndosangana navo randomly. Kana kuti vaitaimira here handichazivi. Baba ava takatanga kushamwaridzana vachindibvunza nezveupenyu hwangu.
Baba ava vakasvitsa shoko, havana kundivanzira kuti vaive nemukadzi, asi vaiti vari kutsvaka mwana sezvo mudzimai wavo ainge aita accident akakuvara musana, so ainge ogara ari pawheelchair. Vaiva nemwana 1, saka vaida kuita 2 asi zvinhu zvaizoitwa zviri official, tisaita senge tiri kuita zvechipambi vatete. Okay, zvakanaka, ndakabvuma paya, tikatanga kufambidzana. Chimwe chakaita kuti ndibvume kufambidzana nababa ava chaiva chekuti vaive munhu ainakidza generally. Conversation idzi dzine direction, tine kwatiri kuenda vatete, unlike zvandaisangana nazvo kumarriage yangu. Tichifambidzana kudaro, bota rakazohliwa. Ipapo ndinobvuma kuti ndakabhaisa, ndakademba kuti dai ndakabvira ndisina kumbosangana nababa ava vatete. Ndinodaro nokuti ndakazogara mugehena rangu ndoga, ndichingori mugehena mangu, ndafamba ndaneta, chifo chandakapiwa nababa ava hachirapiki. Ndasangana nababa ava vatete, ndakatanga kunzwa kuvaviwa pachidya, pedyo nepasikarudzi pangu. Ndakangoti kuvaviwa. Ndakangoti kuvaviwawo ndichizvisimbisa, ndichiti chakakosha kwaiva kuti iyo poto yacho yainge isingavavi. Ndaizvisimbisa zvakare kuti handiti tainge tavhenekwa ropa, saka chekutya painge pasina. Vatete, mukuzvicherechedza ndakaona kuti padivi nechidya changu paive negonye riya rinonzi furu. Handina kuda kunyanya kuvhunduka nokuti furu hachisi chinhu chinovhundutsa zvakanyanya, chinhu chiri common. Ndinorangara ndakamboriita ndiri mwana padumbu apa, tiri kumusha ndikasvinwa nambuya, saka ndaive nechivimbo chekuti ndaizopora. Vhiki mavhiki 2 furu riya kutozama kurisvina, hapana chiri kubuda. In fact, zvadova wese, mafuru aya adoita senge ari kuwedzera kubereka atowanda. Ndakaenda kuchipatara ndikapiwa cream yekuzora pamwe nema-antibiotics. Pane kuti ndipore, ndakatoita bad to worse. Furu iri raitoita senge riri allergic kumushonga wechirungu. Kada kusvina furu rimwe, mangwana panobva paita kunge pabuda 2, ukasvina anobva awedzera. Ndakadzokera zvekuchipatara, asi chakabuda hapana. Ndaona zvadaro ndakabva ndaudza vamumarried men, vakabva vatanga kundigosta. Kana kuzomboona murwere, vatete bhutsu inorwadza akaipfeka, ndakabva ndatanga kufamba kumapostori kuti ndinzwe kuti makonye aya aiva makonye arinoma here ochiripo chiri strange. Ndakaenda kumapostori ndikaudzwa kuti ndaiva nemurume wandaifambidzana naye, ndiye ane mudzimai ainge andiroya. Vatete, ndakaendazve kune umwe ndikada kukonfirma kuti zvandainge ndaudzwa zvaive chokwadi here. Ndakaudzwa same thing, yaiva imwe type yerinyoka yakaenda private school. Vakati ndaifanira kunokumbira ruregerero kumudzimai wamarried men. Vatete, ndakafonera married men ndikatsanangura chimiro chenyaya ndainge ndasangana nacho. Married men vakati ndisafa ndavafonera zvakare. Ndaifanirwa kukumbira ruregerero kumudzimai wavo nekupuma uroyi kwandainge ndaita. Vatete, ndakaudzwa magaramoyo kuti mudzimai wavo is a saint, hambofa kakuvadza chero nhunzi. Kuzozama kuda kurizira nawo, ndainge ndadobhulokwa, macalls hachapindi through, matext hachapindi zvakare. Apa upenzi hwangu kumba kwavo ndainge ndisingakuzivi. Taisangana kumalodji nekumahotera, hapana kana hama imwe chete yandaiziva. Ndakaona kuti apa ndainge ndapisira, ndainge ndabhaisa big time. Ndasara nemakonye ari kuspreada, zvandiri hazvitarisiki. Ndasenda mapicture kuinbox kwenyu kuti muone kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka nepadukusa. Handisi kutoziva pekutangira izvezvi. Ndofirawo here mafufu segonzo, handina kana benefit yandakawana kubva kumarried men. Vatete, ndosiyawo here mwana wangu. Ndiri kudemba kuti marriage yandaitambudza kwaidova nani than zvandakasangana nazvo. Mukadzi ainzi akakanganisika spinal cord, ndakamuona achifamba hose looking all lovey dovey. Married men vangu kuita senge vasingandizivi kutarisa padivi. Dai pava pasina kuzara vanhu, ndingadai hangu ndakakumbira ruregerero pavanhu ipapo. Zvaitova nani pane kutambudzika kwandiri kuita. Izvezvi ndiri busy kuita homework kutsvaka panogara married men kuti paanoenda kubasa ndosara ndonokumbira ruregerero. Handizivi kuti ndakaposa here kana kuti ndakashandiswa mushonga, asi ndatambura mapundu ane makonye anososona big time. Because of sensitive viewers, we are not going to share the pictures with you. Anditi zvaibvira ndaikuratidzai, asi ndizvo zviri kusanganikwa nevamwe pamunodanana paya nemamarried men, vanhu vacho vanenge vakagadzigwa kwaidzo nhema kuti kwai mukadzi wakadamuka spinal cord, munhu achidofamba namakumbo ake 1 2 1 2.
zvinhu zvakaomazvo. Alright, toda kuverenga nyaya yedu yekupedzisira. Nhasi hatina nyaya dzakati wandei, nyaya dzedu shoma, asi ndoda kuramba ndingokurudzirai kuti tumirai nyaya dzenyu kuitira kuti Monday painosvika tinge tine nyaya dzakati handiti. Okay, nyaya yedu inotevera yabva kuFacebook. I think opening a Facebook page is the best thing that you can ever do, because vanhu vanongoenda kuinbox vonotumira nyaya and zvinenge zviri very easy. Zvasiyana nekuTikTok, nyaya dzacho dzinombovanda. Saka ndokurudzirai kuti kana musiri kuti follow kuFacebook, aiwa, uyai kuFacebook guys, mushare futi nyaya dzenyu kuinbox. Nyaya yedu inoti tete makadi ichitwaviga. Ini ndiri mudzimai ane makore 34, happily married. Nyaya yangu yakamira kudai. My father was a truck driver, vaidriver Zimbabwe, South Africa. So zvaitika ndezvekuti my mom is the second wife. I'm the firstborn to my mom. Saka zvadaro my father vaita vachiuya vokumba nemagroceries, paying school fees. Later ndava grade 3, he stopped everything. Then he married another wife. Then they moved to another town. Istaigara kumusha tete. Then my mom vaita zvekurima donje ipapo. She started paying my fees yearly for me kuti ndisadzingwa. Even my uniform ndaitengerwa pagore. Years passed kusvika ndasvika form 4. Unfortunately handina hangu kuzonyora same year ndakabva ndatizira to my husband, the father of my 4 kids. Later my husband akada kubvisa roora tete. Vana bamukuru vakoma vababa vakavafonera kuti mwana akuda kubvisirwa, huyai. Vakati itai imimi ikoko nemi muri vana baba vake. Then vakwasha vakabvisa tete zvakadadisa. Later my father called my mom demanding mombe yavo pane dzimwe dzakabviswa. Then my mom said ndakachengeta mwana ndega. Makadaidzwa mukaramba kuuya tete. I'm bitter with my father zvekuti sometimes I feel like ndivaudze kuti ina hangu mumwoyo mangu hamumo, plus vanombotaura zvinobhuwa. So ndibatsirewo, how can I get rid of my bitterness and anger in my heart for my father? Ndoda kuti kwai vati saka ndati alright ndichaposta, vakati aiwa teitirimo macomment section. Saka vari kuda kuziva kuti ndiitewo sei, because basically vari kungotaura this was a deadbeat father. Baba vakanga vasipo papicture. Nanditi ko kana kwanzi mwana akuroorwa handi mato acknowledge kuti aiwa imimi ndimi baba, chiuyai kumaroora. Vakati aiwa handisi kuuya, nemiwo muri vana baba. Failing to stand with children. Okay, I want you to say something. Daddy vakatadza kuvapo kubva pavakasiya mama kusvika nhasi. He's proved that he's not interested in your life, number 1. Number 2, vakatodaniwa vakaaknowledgewa kuti aiwa imimi ndimi baba, chiuyai. Vakati handiuiko, kuratidza kuti he's not interested. Chozondishamisa ndechekuti vakazongoficha vakuda mombe, asi after that vatodisappear. And you also said kuti vanotaura zvinobhowa. Ina hangu handidi kunyeperai hati, but ina hangu ndoda kuudzai chokwadi. I think kungoudzana chokwadi chinhu chakangonaka. Kungoudzana chokwadi, kana muchitotaura mose kutongoudza kuti asi nini zvamakandiita paya makandirwadzisa tete. Ndaiexpectawo kuti muuye, asi hamuna kuuya. Sa baba vangu munoziva kuti hapana chinhu chakaoma sekuti chero iri Father's Day mwana haana mubereki. Chero uchinzi nhasi waroorwa konzi baba vacho ngavasumuke, baba havapo. Zvinotsemura mwoyo, handidi kunyepa, zvinorwadza. Ende unoziva kuti kana baba vakadaro relationship yakadaro, ndoziva kuti vanhu vazhinji panapa mune marelationship akadaro ekuti hautozivi baba vacho vadzoka mulife mako, hautozivi kuti uite sei. You don't even know kuti everyday paWhatsApp toti mamuka sei. Then what else do we talk about? We have nothing in common to talk about. I do, you're not alone. I want you to know that you're not alone. Saka anyway, comment section, please ndokumurombatsiro aida ndizi kuti how can you help her kuti vabvise bitterness, but iyo she's very bitter. Guys, ndinokurudzirai kuti vose vanhu vane nyaya dzavo, handiti kana kuri kuti une nyaya, ndokurudzirai kuti uyai kuFacebook, follow us kuFacebook. Ndichasiya link macomment section zvakare kuitira kuti murambe tichi-engage, at least tichitaura ite personal view. Ene mamessage acho haarasiki, zvakasiyana nekuWhatsApp. Pamacho munonditumira message anenge achiwandisa, handichazivi zviri kuitika sei. Imi kani, asi ndinokutendai. Thank you for giving us the follow kana. Facebook wacho tikungobhaiza tiriko kani. Asi aiwa, zvichaita hazvo. Ndinokutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Nhasi nyaya dzedu dzaita shoma, ndokumbira kuti mundiregerere, but tichadzoka zvakare. I promise Monday tinge taane nyaya dzakawanda. Ndokutendai guys. Thank you for watching. Move safe during the weekend. Mumbozororawo vana mama nana daddy. Take some time to rest. Tozodzoka zvakare Monday, handiti. Alright. Thank you guys for watching. Mwari akuitirai zvakanaka, tichadzoka zvakare. Bye bye.